Panguva ino yoonekwa kunzi advocate Nelson Chamisa vangoramba vachireceiva ma-attacks yese mhosva inenge yangoitika kana chinenge changokweshinawo munyika kuri kuonekwa kunzi the blame inoiswa kuna advocate Nelson Chamisa. Saka napinda mashoko avo nemarevelations ari kudhirowewa panguva ino ari kuonekwa kunzi advocate Nelson Chamisa kunyange vakanyarara pati yavo yakatorwa and the likes, but toona kuti blame inogamba ichikudzoswa kwavari. Kuti bosubscribe walike kuti on the bell icon. Tipinda panapa BBC vamudanyora achiti talking point in hiding. Comrade Bomb Show Blessed Venus Together planned his uprising which has nothing to do with Nelson Chamisa. In hiding, Kasukuere booked a seat number 34 to come for 2023, but he never landed. Nyowe Biti and Kore took over CCC. In hiding, Hopo started his government in exile, which never saw the daylight. After all these failures, are busy blaming Chamisa. Why? Chamisa is not in power. South African Financial Intelligence released a document that shows who's looting money in Zimbabwe. Instead of confronting criminals, people are on Chamisa. Zimbabweans think there is a savior who is going to come and solve their problems. Isn't that people should focus on the problem, not Chamisa? Let's talk. Thomas Warkunzo panapa on the table. Oh, these guys will BBC vachiti aiwa, why is it my blames anoenda kuna advocate Nelson Chamisa akamboita sei? Even if people they know the criminals who are the criminals ndivapona hukunisa masafari munyika yeZimbabwe, but at the end of the day blame na advocate Nelson Chamisa. Mbudzi mafunguro enyu munoti kudi pamusoro pechitiko ichi. Aiwa, let's talk. Pina comment section medu mbudzi mafunguro enyu. So subscribe or like, so on the bell icon.